Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell so that patinodzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe, ndati like this video, ndati share this video kuhama neshamwari. Sekuzoka kwamunobvisa muri yeZimbabwe manews updates panapa ndinoyanawo tikamabatanidza. Why ndichiyanawo ndikamabatanidza ndinenge chiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update yedu inyaya ine tsaona mukati. Tsaona iyi yaitikira kupi? Tsaona iyi yaitikira kuchinhoi cheGutu Highway ndokwaitikira chiitiko ichichi. Tichitenda Mwari hapana akuvara kana kufa. Asi tsaona ichi chaikonzesa tsaona iyi yaitike ende chirimbori chii changa chaita tsaona. Igonyeti ranga rakatakura doro rekuDelta masupa. Gonyeti ranga rakatakura doro rekuDelta. Driver mutauro wangaita pavideo anga achiti gonyeti raluza control, zvalaluza control rapidiguka. After rapidiguka doro rarazara road yese, vamwe vanhuwo vane moyo wakashata ndo vazouya vachiluta vachitiza nedoro riya vamwe vakasiya ende rimwe doro rawanika riripo. Tichinamata naMwari kuti driver uyu asadzingwe basa nekuti chiitiko ichi zvinhu zvekuti unenge usina kuzviplana kana kuzvifungira panoitika accident. Dzimwe dzachona imwe yetsvina inenge yasimuka. Ndikuona mwana anozoblame kuti ayo ari wrong. Vamwe vanozoti aiwa mwana wechidiko afanire kuita afanire kudriver magonyeti kwake ndekwe kumakombi. Vamwe vanhu vari kutaurawo izvozvo, vari kutaura zvakasiyana siyana. Indokumbura mutaura munofuka comment section after wapedza kuona mashoko achataurwa nadriver uyuyu kuti zvine musoro here zvaataura asi chiitiko chaitika munhu asina kuzviplana. Ende tinotenda Mwari kuti iye futi mupenyu nekuti upenyu hwemunhu hwakakosha. Wakafa wafa hautengwe, upenyu hwemunhu hautengeke. Kubva kuHarare ndikuenda ndachenda kuchinhoi. Mota yaluza steering. Ndasvika panapa ndipazeri panonzi andipatanaka chakuti tanakafamba nimeno kuti andipapo. Mota yaluza steering yakabudira kupassenger side. Anditi yabudisa passenger side. Ndotoda kuidzosa kuti ndidzose ku right side. Ndaidzosa ku right side yadzoka zvachose kubva yadonedza mota. Next update inyaya yemanesi epaHarare Hospital. Chiri kumboitika kuHarare Hospital. Manesi ekuHarare Hospital obuda achimacha, achiprotesta like achiita mademo aya arimbori mademo ekuti hatichada kushanda kana musina kuprovida zvinhu zviri kudiwa pazvipatara. Zvirimbochiko zviri kudiwa pazvipatara. Mvura haisi kuwanika pazvipatara. Electricity vari kuti haisi kuwanika pazvipatara. Nezvimwewo zvinhu zvakasiyana siyana zvavari kutaura kuti aiwa kana musina kuprovida zvinhu izvi vanga vachiudza vakuru government ndo yavanga vachiudza muno munyika yeZimbabwe. Chisi kana musina kuprovida zvinhu izvi hakuna kwatiri kushanda ende hatisi kuzoshanda. So da kuisirai video ravo vachiimba kuti siyanai nawo manesi ende ndozokupai video remunhu anga aitaura kuti aiwa tiri kuzama kuzvigadzirisa ende nyaya iyi ndaifambe kwese kuti zvinhu izvi ngazvigadziriswe. So da kusiya muchiona video, apedza kuona video inonzi Hadzirare ndinodzoka zvekare munguva inotevera neamwe manews updates. Ndo basa rangu. Saka inini ndichange ndichingokuzivisai nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Much love. Management hospital management, that's the CMO nevamwe vavo. So taenda tikanogara navo pakapa nezina leadership. It was the secretary, chairman, nditika na treasurer, then nemamoja just a few members. But
CMO vatiti havakwanise kuvasangana nejustice as maleaders executive yezina chete because nyaya haisi yezina only inyaya yemanurses ese ari pahospital. So kutaura kuno kuti tanzi imbonotsvaga emarepresentatives emanurse toda titi negotiate nawo now uzonekutaura nemanurse but manurse edu haasi kuda kudaro because inyaya yakabvira kudhara ichingoitika. So izvezvizvi taakuenda tese nemanurse kukafeteria kuti vauye vazoadresa nyaya yavo vachituza. Izvezvizvi taunganidzirwa rori remapurisa yamboungana ipo panapa mushure mamboiona rori yakamirwako of course kuchengetedza but isusu are doing this peacefully. Tina munhu atikunetsana naye asi tinoda kuudzwa isusu as leadership vanhu havachada kuramba vachinzobva kwatiri because tikuita kunge tiri kutengwa nemanagement yechipatara of which hazvisiri. So now taakumboenda kukafeteria tombonoadresa vatiriko as all nurses. Thank you. All right, thank you. All right.